Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Tinokukwazisai kamuri yeZimbabwe kusangana zvekare nhasi mune chimwe chirongwa tiri muno muGuruve. Rangu zita ndinonzi Tadiwa Nashekutama. Nhasi kandiri kufamba ndiri ndega. Shumba vamboti aiwa ivo dzekwashumba. Nhasi tafambira mure kwashumba. Vati ivo dzekwashumba vari kudzipindira, avada kumbomira pasaiti mbichanaka. Salivinyelela valalele makaya kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo amalanga eqhubeka ke esiya phambili. Namhlanje ke sikhonapha eGuruve lapho esihlangana khona lemuli. Abantwana abathi obaba yibo asebeqede imuli, abantwana bayafa. November kuphela nxa sokufika uNovember sebebamba amakhanda abasakwazi ukuthi kathesi kufa bani olandelayo mbani kahle kahle. Kunganani ke amanini ke silinikeze abantwana, asilinikeze njalo obaba abayibo abagconwa ubuthakathi, beziphendulela bezikhulumela ukuthi kahle kahle kuhamba njani ubuthakathi lobu ababunikwayo ababugconwayo, abathini ngakho, kukhona yini abakubambayo kumbe akukho. Ngoba abantwana bayakhuluma sibili, hayi baba liyasiloya lina emulini yethu. Yilo ke uhlelo namhlanje esiliphathele lona njengansuku zonke. Siyalikhuthaza ke ukubana subscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Inini zita rangu ndonzi Joshua Chisepo. Ndiri kuno kuGuruve panani taufam. Pano pandiri ndopamba pangu pamusha pangu. Semuri kwa Chisepo. Sevana vakaberekwa na baba na amai. Tine maproblem atikusangana nawo sevana. So maproblem atikusangana nawo sevana, mari dzatiri kushanda dzikubatika zvakanaka. Kufirwa akusukupera. Ini ndakamboshayikirwa nemadzimai maviri, kufirwa nemukadzi senoto joko. Zvevana handingatauri. Vanyinyinawo vari kufirwa nevana. Hanzvadzi dzangu hadzisugara muvarume zvakasununguka. Ndofunga hanzvadzi dzangu zhinji dzese dzakadzoka mumusha
muno tinavo patiri kufamba isu sevana tiri kubata ana baba kuti vakabata saka ndo patiri kupesana isusu nana baba kuti ana baba vari kuramba kuti havana kubata but patiri kufamba isusu sevana tiri kuvabata. So isi tachikumbira kuti dai tawana munhu anokwanisa kutinunura pakati pedu isu sevana nana baba kuti ukama hwedu huenderere mberi, because mumwe munhu anebata asingazizivi, kana kuti anoshandiswa nemumwe munhu asingazizivi, kana kuti kwatiri kufamba kwacho ikoko tiri kunyeperwa kunzi nana baba. Saka taida kunyatsa kutsvaga munhu isisu anonyatsa kutibatsira kuti tizive kuti maproblem atiri kusangana nawo angori manatural problem here, kana kuti kune munhu ari kuzviita. Pamwe tiri kupuma vanhu vasiriwo, pamwe kungofawo, kana kuti because munhu anofa but kufa kwomunhu kunokwanisa kunongedzerwa mumwe munhu. Saka isisu sevana vanhu vatiri kunyanya kubata ndana baba, ana baba wedu. Saka tanikumbira isisu munhu anotinunura pakupesana kwedu nana baba kuti angave ari pakati aone kuti ana baba kana vane zvavakabata zvogadziriswa zvopera, toenderera ukama hwedu mberi nana baba wedu. Ndo nyaya chikumbiro chatinacho kuti izvozvi zvimusha wakuti vana kwavo ana baba kwavo. Saka tichanyasa kuti kuirirana. Ndona hombe yatinayo isisu kuti isisu nana baba taitaka kupesana pekuti zvinhu zvedu zvifamba zvakanaka nanzvadzi dzangu nevanyengina nevamwana nevakoma kuti zvinhu zvedu tiri kupuma ana baba, but tanchida munhu anokwanisa kutibatsira kuti atibatsire kuti isisu nana baba pana akachena here, pana akabata here. Ndo zvanga chikumbiro changa tinacho. Mataura nawe kuti makafirwa nevadzimai vaviri, makafirwa nevana, kufa kwavo kunenge kuri kufa kwekutanga varwara here kana kuti kungo vakangorwara musoro mwedzi mumwe chete. Handingatangire pamudzimai. Baba wakafa 2003 muna November, not kwete baba munyingina, ndire munyingina wangu akafa 2002 muna November. Baba futi vakafa 2003, munyingina akafa 2002 muna November. Angorwara suddenly, zvangonzi musoro arwa nezvinhu. Ndanga ndisipo ndatiri kubasa, ndakazouya munhu avigwa, but akangorwara mazuva mashoma atopedza kunyora grade 7 yake kuHarare. Ndokubva atenza baba ende unoona kuprazi kwatakugara kunyowani. Anga apedza kunyora grade 7 vaya kuprazi haana kuita 2 weeks angorwara musoro nguva diki ndokubva atofa muna November. Zvabva izvo tagara babawo zvakare vakarwara futi nguva diki musoro vari kubasa kumuzarabani. Takazovatakura vakaya pamba paprazi, takabva prazi takazoenda kuHarare kumba kwacho havana kuita mazuva mazhinji. Ndanga nevanyingina vacho vakarwara musoro ndokubva kwashaya semumwedzi wakafa munyingina wangu muna November. Matete akangotedzana matete mamwe chete iwayo semumwedzi iwoyo. Tagara mukadzi womunyingina wangu futi number 3 kubva kwandiri ndokubva angorwara futi. Ndakatobva kutomuona ndichitotakura mabhero ndichitoenda kuHarare futi nemota yangu. Ndakatofonirwa ndamuHarare kunzi muramu wako ashaya angorwara nguva diki mwedzi iwoyo futi November futi. Tabva ipapo tagara mukadzi wangu futi akangorwara futi musoro zvisinganzwisisike mwedzi iwowo futi muna November imomo. So zvinhu zviri kutibata zvokuti kana mwedzi yakusvika muna November totorwa nehana kuti either ndichafirwa nemwana kana kuti nemudzimai kana kuti ini kana kuti mumwe munhu woukama, because tinototya kana November asvika kwozoita mufana wangu wasipo. Ndifunga ane vana 15 vafushira. Saka zvinhu zviri kutibata izvozvo. Asekuru edu vachiripo, is still alive, vane 100, mufunga vane 102 years asekuru vapenyu, but ambuya vakashaya. Ngoti chete asekuru vangu ane madzimai akati one day vasara nemamwe madzimai vadiki, but ambuya vedu chaivo vakashaya. Then kuna na baba wangu mukuru chaiye akashaya, pasara vanyingina vababa ndo varipo, vatiri kukonana navo. Vanyingina vababa vemumba mababa chaimo vabuda dumbu rimwe chete, amai vamwe chete, vasara vatatu. Then asekuru vangu ane vakadzi vanosvika 5. Then kuimba number 2 kwasara ana baba mumwe chete na hanzvadzi dzake 2, vamwe vakapera kufa futi. Then kuimba kunumber 3 kwasara ana baba 2 na tete 2. Kumbe ya baba wangu ini kwasara ana tete vangu vangani va 4, ana tete vangu 4 vasara.
then kuimba yekupedzesera kwasara vasikana 2 then kuimba yekupedzesera futi yambuya vangu iyoyo ndini futi nyakutakura bamunini vangu iwo muna November 2021 vangonzi vangotsidzirwa nemugodhi muna November futi ndiyanga mukomana vanomba mambuya vekupedzesera ivavo akatsidzirwa nemugodhi ndakatozomutora pakondition ndindakamutakura nemota yangu ndakaenda kamuviga kunyangayo haana kurwara ndakangofunza nzi bamunini wako vadhirikirwa nemugodhi haana kudhirikirwa zvokunzi mugodhi wangu wakareba sereki mugodhi wangu wakareba 3 meters hanzi aitogara anga akagara pasi aitokokora dhaka ndokubva angotsidzirwa hanzi akatofa achitotaura akafa futi muna November saka hatisi kunzwisisa futi kuti zvinizvo zviri kumbofamba sei zviri kubva nekupi zvichienda nekupi gore rapera iri muna November gore rakapera muna November izvozvi recent izvozvi ndina nzvadzi yangu akafa nemimba kudombosha kugoromonzi haana kurwara angorwara dzinenge 3 days afa nemimba iyo gore ratabva iro riri if I not mistake muna November ndiri November October ndangofonera ndiri pana pamba zvaka hanzvadzi yakarwa ndichisvika muHarare ndikufonera hanzvadzi yashaya ndakasvika kugoromonzi hanzvadzi chatoo chando nemimba muna October so zvinhu zviri kuti kajisa izvo kuti sei zviri kuramba zvichidi asi wani muri panzwisisa mwana wababa vadika mwana womukomana mukuru ndakangonzwa kuti afa kuvabvunza zvava ndakana statement kuti akafa nei angaenda kumukomo wavo kwaDennis vakazongofonera zvichinzi mwana afa kuno haana kurwara hanzi angorwara 1 day 2 days muri paona saka zvinhu zviri kutinetsa kuti kokurwara kwacho kwekunzi munhu amboita 1 week kanti mwedzi muchimupa porridge hapana but urwere hwacho ndokunzi 2 days 3 days munhu ofa chimbori chii zviri kubva kunani saka ndopatikuda kuti tipagadzirise ipapo kuti zviri kumbobva kupi kana kuno ukama une imwe imba zvibatwe kuti zvigadzirise chatisi kuda isa tisida kuti pabude matemo nemapfumo nomupini toda kuti tirambe tino ukama hwakanaka tenderere mberi kana kuno munhu zvaakabata ngazvibviswe asara akachena haukwanisi kunamata haukwanisi kuenda kuchechi une zvinhu zviri kunetsa ngatigasire zvinhu zvechivanhu zvokupera nechivanhu tozoenda kuchechi tanaka tese zvichireva kuti kwamuri kufamba mukufamba kun'anga muchindo kwamuri kunobatana baba kana kuti mamboedza nekuchipostori tese tiri kungoenda kwese kumapostori nekuchechi vari kungobatwa vamwe chete vari kungobatwa special kuchechi kwedisisu kwatakakurira vanongobatwa nababa nevamwe atete vari kungopumiwa kuna hanzvadzi yababa ari kupumiwa ikoko nababa vari kungopumiwa saka taida kuziva kuti zviri kubatwa uku nekuchivanhu zviri kupindirana here inini ndetwa Stephen Chiseko ndinozita rangu rekubereka amai vatibereka Everin Kazingizi ndiani vamudzimai mukuru wachikwati kaunti Joakim amai vangu ndianga iri mukadzi mukuru vakadzi vashanu vakanga vakarorwa nababa mukuberekwa mumba medu takaberekwa tiripo 12 8 ndo vakararama vakomana 4 nevasikana 4 kusvika ini ndikure ndirore takanga tiripo 8 matambudziko ari kutaurwa nevana kubvira isi tichikura rufu harina kutanga nhasi mumhuri medu sikutaura kwandaita kuti amai vakabereka vana 12 asi 8 ndo vakararama amai vandibereka inini vakafa 92 vakatisiya tiri vana adiki kutanga kwesi kwerufu ikoko mumhuri medu mikwashumba kana kuti mikwachisepo kunyanya kumhuri yaberekwa nababa vedu isisi Joakim rufu rwagara ririmo zvakasimba tikakura tiri mukati merufu nematambudziko hatina kuziva kuti nanhasi hatisi kuziva kuti zviri kubva kupi chiri kutozotishamisa nhasi uno mazwi ari kutaurwa nevana kuti imimi ana baba but tikitarisa isiso vacho ana baba isiso vavari kutaura takakura tiri mukati merufu nematambudziko ekufirwa inini ndine madzimai akati nevana vakati asi takatarisa nhamba yatatarisana nayo yatafirwa inhamba inotoverengeka inokutochisa asi taingoti urufu saka ndipatiri kuti nhasi inini ndakazvimirira handina hama yandiri kunongedza kuti ndeuyu kana baba kana amai kana tete kana sisi asi tikuti kana paine munhu anekwanisa kuzotinongedzera kuti uyu munhu iyeyo
tinogona kumunda. Isisi chechi yatinonamata hatiende kudzin'anga kana kune mamwe machechi. Iye zvinezvi ndiyo nhau yakatotimisa muchechi medu kuti timire tigadzirise nyaya idzi dzerufu kana kurwariwa nematambudziko arikutaurwa nevana kuti matambudziko atinyanyira, ana baba ngatifambei. Saka kuchechi kwedu takatomira kuti tigadzirise dambudziko ripi iri. Saka kana vana vazvipira kuti tifambe shuwa, nesu tiri kuzvitambira nemaoko maviri semhuri. Saka inini maonero angu zviri kuratidza kuti vana ava vari kutaura kuti pakuberekwa kwedu isisu tiripo 8 ndimo muri kubva matambudziko. Because vana vari kuti tifambe semhuri, havasi kuda mhuri yese kwashumba kana kuti yese kwachisepo. Vari kuti tiri kuda imba yaEverini, zvichireva kuti vari kuda imba yaamai vangu inini yataberekwa naChikwati. Zvichireva kuti vari kuda isisu 7 vapenyu tasara. First born yedu isisu, mukoma wedu mukuru akashaya. Saka zvichireva kuti tasara tiripo 7. Saka zvichireva kuti pavanhu 7 ndivo vari kuda kuti tifambe naivo. Saka inini ndinochishuwa kuti aiwa vana vacho vese ngavauye tifambe tiri pamwe chete semhuri. Kwete kuti titi kuvana vari kutaura ndiwe tifamba, kwete. Kuti vana vacho vese ngavachiungana vese. Kana zviri zvishandiso zvokufambisa kuti tifambe kuenda kun'anga kana kumuprofiti, isisana baba tiri ready kubatsira pazvinhu izvozvo. Because matambudziko haasi avo chete, ivo ndo vari kutibata. Tiri kuti handei kwacho kwamuri kutibata. Tiri semhuri sisana baba hatisi kuramba kuti tifambe. Saka izvozvo zvavaita izvozvizvi tinotenda kuti zvakanaka kuti tigone kugadzirisa matambudziko. Nokuti vanhu vari kufa nokurwara havasi kudini, havasi kudzoka. Rufu irwo rwese tese tiri kurwadziwa, hakuna asiri kufirwa. Ukatarisa isisi ana baba vacho tinotova nenhamba huru yakakura yevana vadini vari kufa. Kufiwa kwemwana wangu inini ndinorwadziwa, kuti ndinesiya basa tichienda kunhamo, tese tiri kurwadziwa. Saka tiri kuti isisu sevana kufamba kwavari kuita, kana vachiti vada kutanga vachenesa imba iyi, izvozvo zviro zvakadini zvakanaka. Nokuti kana ari muprofiti iri n'anga haisi kuzobata isisu chete, ichataura kana zvichigadziwa nemunhu ari kunze. Zvose izvo tiri kuzvigamuchira, kuti ngatizviitei siri semhuri tiri pamwe chete. Asi chishuwo changu ndichikuti isisu dai takagona kuona munhu anogona kubatsira iri dambudziko kana kumisa uyu rufu uyu achizotipa kundiso, tingafare maningi. Nokuti dambudziko mumusha rinenge radini, rinenge rapera. Pandisingazoziva pekuti isisu patinenge taenda zvakazobatwa munhu ari kunze watisina kuenda naye muchiti kwechi kana pamuprofiti kana pan'anga iyi, anozogona kuzozvigamuchira here? Nokuti vana havasi kuda musha wese, vari kuda vanhu isisu. Saka inini ndichionawo nemaonero angu zviri kuratidza kuti isisu pana naatete navaisisu ana baba panoti vane munhu wavari kudini, wavari kuziva, wavari kuchazvavo kudini kutaura. Ini ndaifunga kuti dai tagona kuenda semusha wedu muhombe ukachisepo muhombe chaizvo, but ivo vana vedu vari kutaura kuti aiwa ngatimbotangai tafamba imba iyi. Saka tichavakumbira kuti dai zvichigoneka tongoti mhuri yese yekwaChikwati yababa vedu isisu vatibereka tongofamba semhuri, kuita kuti tisazotaurira vamwe kuita muto wokuvapungurira kuti kwatikafamba kwekwe taita izvi. Toda kuti tifambe tiri vana vemunhu mumwe chete sezvavari kuda. Isi hatichada kufamba zvemba imba iri 1. Toda kuti tifambe semhuri yese, vana vaChikwati vese nevazukuru vacho zvese tofamba takadini, takadaro. Takagona kuwanawo shuwa munhu anogona kutibatsira pachiiti kwechi, tingafare nekupembera. Nekuti isisu kana ndichiona magariro edu mukurarama muupenyu hwedu isisu, mukaka isisu sezvakaita isisu watakayamwa mukaka wakanaka, hauna kuvava, because tine wirirana. Izvi nemakatarisa pano patiri pano pamba pemwana womukoma, tinosvika pano mwana achinyatsa kugutsikana kuti ana baba vadini vasvika. Varoora vari pano takasvika pano vanogutsikana kuti atezvara vadini vasvika. Saka ndikuti zvinhu izvozvo dai zvaramba zvakadaro, nokuti mukoma wedu isisi first born yedu. Inini ndakasvika ipapo panetirwadza kubvira amai vafa, makafungidza kuti inini ndakaberekwa 1970 ndakasiyiwa ndiri sei. Kokuti gotwe remumba medu isisu kuvasikana akanga ari mudiki, akanga ane makore mangani, but munhu akatichengeta ndiye first born yedu. Rufu rwomurume iyo runotirwadza, because
like inini akandichengeta zvandinoziva zvekundichengeta kusvika ndiende kubasa ndiende kuchikoro akatosiya basa kuHarare akandisiya inini ndiri kuHarare ndichigara imba yemukoma kwenguva refu. Mhuri yake yese nevana vake vakauya kuno kumusha ndakasara ndiriko ndakaenda kuchikoro ndakapedza ndakazosenza pamwe chete nemukoma ndakaita upenyu hwandinawo nhasi ndototi kuti upenyu hwandinawo nhasi mukoma ivavo asi handinozokwanisa kuvaitira madana iwayo asi patikanga tiri vapenyu naivo aiwa tanga tino ukama hwakadini hwakanaka namandi ukama hwedu iwo iyoyo ndowandinochishuwa kuti dai hwaramba huripo kumhuri yakasara nesu tese taita chinhu chimwe chete saka ndinochishuwa ichocho chokuti no takagona kuwana munhu anotibatsira zvinizvozvo zvingatibatsire. Mataura imimi kuti matambudziko okufirwa haana kutanga izvizvi akatanga kudhara kubva imimi muchikura muchiri mwana. Ndizvozvo. Kubva panguva iyoyo pane chakaitwa here kuti paedzwe kuti paoneke kuti dambudziko iri riri kunyatsobva papi chaipo chaipo? Kandi tinongozvigamuchira mungoti aiwa zvina basa zvinoendeka zvakadaro. Isisi tichikura matambudziko achiitika ekufirwa tiri vana adiki baba hapana pavakafamba kana nana amai hapana kana semusha hapana pawakadini pawakafamba kuchechi kwedu zvinenge zviriko vachinomaprofita vachinzi itai so munokunda shuwa zvimwe zvichidini zvimwe zvichikundika asi semhuri inenge yakati kurei zvimwe zvaitadza kudini zvaitadza kukundika. Inini pane zongwa nomubvunzo wangu kana kushamisika pavana vari kuti mana baba bozana baba isita sarafiri kuti kopa uthiri hwedu ndiani havasoda zvakubuda pachena kuti ko chakaipa chisisi kuchichwera kuna chakaipa kana amai vari vanonzi varoi ko kana ndirini chiri kuotadza kuti no baba imimi kwandiri kukubata imi muri varoi zvajeka hatisi kuzviramba zvinhu zvogadziriswa kana toone kuti muprofita wacho ndiani ino ndakazvibata kwachimuti toenda kwachimuti kwacho iwo murume iwo ndionazvo ndione matambudziko aya ukawana apa nyaya yetambanuka hatigone kuzviramba then tochitaurirana nemuprofita wacho ari kunditi ndinazvo ndakazviwana sei kana zvindinazvo handiyeka kumba kwako zvinhu izvi zvinhu zvotorwa zvedini zvopiswa taakurarama upenyu hwonywana panisingazoziva kuti ko nhasi takafamba ana baba totadza kubatiwa ana atete totadza kubata hedzi dambudziko riri kubva kuna huswa isisu vana ana baba vambozora madhaga panoitwa sei ivo vanenge vagutsikana vachatenda here patinenge taenda zvakanzi avapa vana ava vari panapa havana chavainacho munhu anaye chavainacho ndouyo chihuswa chichi chazoitika vakizogona kuzozvigamuchira kuti aiwa zvishuwa ana baba ana atete ana asekuru ana ambuya havana chavainacho aiwa wero kana vakizogona kuzozvigamuchira ninuwo ndinozvitenda. Ini ndinonzi Jeremiah Tondera Chisepo. Baba wangu ndi Joakim Robson Chikwati. Amai vangu vachinzi Evelyn Kasingisi. Baba wangu wangani madzimai vashanu. Madzimai vashanu amai vangu ndo vanga vari vahosi. Tikaberekwa 888 vatikaona 4 varume 4 vasikana takura takadaro. Amai vakabereka vana tukuru vamwe vana vakashaya. Kumadzimai ababa vana vaishaya pamukadzi wega wega mumwe nemumwe ari pamwe anosvika kana ndikwana 4 and 6 and 8 saamai nini venumber 2 vakafirwa nevanhu vakawanda. Baba nanaamai apana patikanzwa kuti vakambobuda vakaenda kana kuenda kunze asi kuti sevanhu tainamata vaingondomuzviprofita zvekuchechi kwedu kusvikira isisi takura taroora dzidiwo mhuri kufirwa ikoko kwakangoramba kuripo kwakatanga uchiriko nanhasi kunongova ndiko kuripo kuti kungova nanhasi. Seniwo ini ndikuti andiri pano chisuwo changu ndechokuti dai tawana munhu anotibatsira kuti anatsa kuti tsanangurira kuti hufuru ruri kubva papi. Sekwangupa kwangu inini March na April akangosvika ndinozodukurasikwa nevana. March kuti April ndikurasikwa nemwana gore rega kungosvika. Kumudzimai wangu mukuru ana vana 3
mudzimai wa number 2 anowana 7, mudzimai wangu wenumber 4 ane mwana 1 akashaya. Saka rufu arina kutangira kandi kuvana vedu, rwakatangira isi tibereko tikaona rufu ruripo kusvikira nhasi. Zvinova nhasi vana vakutipfuma kuti isisi pane pamwe zvatikabata. Seni ndakazvimirira pachizvangu inini ndikubatikana nokuti ukama hwomukaka waamai vedu wangu wasina kuvava. Vanhu takakura takabatana kuti handinyori kuti pana patiri panapa pamwana womukoma, asi zvakama huri ukwenda uchiderera. Nyangwe inini kune vana vangu vochazva ndikabereka mukomana mukuru apa ndisina ukama kanaka naye, asi mwana anga ari bandi napuro pandiri zvekuti kana chifamba naye vanhu vaifunga kuti munina wangu. Vamwe vachiti tsot vachisepo zvamukuita zvine mwana zviti azviite izvo uyu mwana, asi nasuno zvatite nemwana zve hapasisina. Saka semapumhiro avari kutiita vane maonerowo semunhu kana akura aroora akasaka nedambudziko pane paanefambawo. Saka hatingapikisa kuti vana ava vari kutipomera. Takukumira munhu chaiye kwete kupanika, anasa kuti iwe wakaromba wakadai. Sei ndakazvimirira kana ndakaromba ndisingazivi, yes ina handina kana kwandikana kun'anga, handina zvomukomana zvokusherekera uri mukomana timushwataraki chiwakwana adiki tambosiyakana muna mudiki, yes kwete kuti ndakura apate kana kwandikamboenda. Iyi ndakazvimirira ndegani, apana kana pandikaenda kun'anga. Asi kana kuti ndakapiwa chimwe chinhu ndisingazive chinova nhasi chakundipandukira, wero handingazvirambi. Asi kwete kuti sumuka pamba pangu kuti ndiri kukwera kunotsvaka chinhu chikaita pamba pangu, kwete, handina. Zvinova ukama hwedu nevana vedu kuvana vaizukuru vaivherini neno zvitondibata zvekutondibata kuti pari zvino ndini mukuru ndasara mumba maivherini. Obvious kana uchizoona maonero nyange zvo vasikati pinpoint kwandiri, obvious kuti ndini ndasara mukuru. Nyange zvavo vasingoti kunana baba ndini wacho. Nyataura kuti kune mwana womunin'ina chokwadi ndini mwana wangu anga akakura achitasunge matwini nemwana wake uyu munin'ina. Mwana wangu ndakaita chido kuchemera kuti baba ndoti ndiragara nemunin'ina wangu pamwe chete, chomwana ndakamutora ndakagara naye ndakamudzidzisa mari yanga iri yangu. Vakaura vana vari vatatu, pavatatu wangu wofuti mwana akafa futi papa ndakata kufa achitira muno munin'ina wangu ini mwana chokubereka ndakata kufa. Hazvina kusiyana kana kuti chesondo wangu ndakata kufa achitira futi munin'ina. Saka kuda urure wangu inini ndadya muno munin'ina nditi ndadya munin'ina ndochifuti wangu kwazoka ndiri muhombe. Saka chandakukumbira chatikukumbira senimwe ini ndakazvimirira ndikukumbira kuti tide munhu chaya anetsanangura kuti iwe ndiwe nhingi wakaromba wakadai wakazodai zvinhu zvako wakasidai zvogara pakati kana zvina nhingi, nokuti kana kuri kuromba ini madzimai 4 pakuromba kwangu hapana mudzimai angatadza kuziva kuti bababhuya ava vane zvavainazvo kana kuti mumwe wandingatrust kuti chengeta. Hakuna urombwa usingazokati nemukadzi sini mukadzi ndivakadzi 4. Hapana umwe urombwa wandingaita wandingangoshisha ndega kuti izvo handipo kana zvizvi zvokubikirwa zvobikirwa nani. Saka ndifana kutsvaga mumwe mudzimai wandifana kutrusta ukuzoti shamwari ndizvikuchita mhuri yedu izvi kana zvichiita upenyu hwedu ndaure nemukadzi ini ndichitambudziko ndakatemba motikari izvi motikari iri musango, motikari haina kufa chinjombe chini chidiki choti chikuitwa ipapapo otherwise pamwe payakamira paida chinji $25 asi ndataza kumenta motikari chakuti ndidhurira takavhisa bhatiri takazarisa pasola nditsvaka kuti ndoti pamwe kuti ndimutse motikari pauda mari takatenga bhatiri zvakuti motokari yemusango yakava yaenda kudhirivhari zvoti ndineza kuti motokari izogore nerari rechipiri iri musango. Indinorima ini but izvi ndadona ndiri murimi
uko garden takafuna baba ndimuri mukuri makara kumunda patizvinda kana ndimuri manere makara zvipfuwo patizvinda dona zvinhu zvito ndishofuna kurema kwangu kuti kochii kwemu ndimunda aimbota izvi kochii pomura chinhu ndiyaremisa sei chindaita chapa chichafamba chandikuita pana chichafamba saka kana zvadaro zvezvekutorwa vana aiwa kaindi ndatozvifarira so fine pavana vangu vasindisavaringa vane vemukoma pavana vangu ndine vana 2 vabva kumurume kuti dangwe number 2 number 3 vabva kumurume zvisina kana tsananguro kuti zvingave kuti chiiko kuti chingabvire kumwana kumurume rozishaya iye mukomana wangu number 2 pokubereka mwana wandaurira naye but kana kungoenda kumakeka kungwere kuti ako zvino kwapa zvandingaite asi kunzwa vana kwari kunongedza vana kwari kunongedza kokana chinongedza ngatifambei seninini ndikukumira kuti zvaita zvakanaka kuti kana pane munhu anogona kutsanangura ndazvifarira kuti ticheresane togara zvakanaka kuti ukama hwanga tinawo nevana vangu wanga uri ukama hwakanaka wangu utore mwana nyika yese kana nyangu kuchichi kwedu kuti vanhu imimi ka hamina kuti makaberekwa sei nyambo kana vachakwandiri inini kwandiri vana chigwadama kunhu vari kugwadamira atezvara vakabereka asi chigwadamira mukomo wavo nhasi takuzopesa pakupesana ipapapo ndikutomza kubatikana saka nezvarongwa nevana initi asi pamwe ngatiti andida kubuta atakubatiwa apa ini nogodo rangu vachandibhadhara vachandibata ndiri muroyi nogodo randiri kunzwa pari zvino kufamba chikwandiri kuita uku kana vakabata baba muroyi uchifanira ameni ndikubatikana panguva ino oldo yese safamba vakanzi babonyi muroyi ameni nokuti kuguni kuna pangu ino kundibata saka kana vabata nhasi unakanzi babonyi muroyi ndikuti ameni nokuti zvikundibata nokuti uroyi ukasiyana-siyana kugumina kwangu kunogwarisa mwana muzukuru wangu kunokuchiva ndiri kuita ikoko kunogwarisa mwana muzukuru wangu ndikubatikana nazvo saka ndizvandinazvo ndatenda mambotaura imimi kuti kana kuri kubata-bata makambobata muri mwana mudiki zvemishonga yelaki chichi manga mapiwa chii kuti muite laki iroro muswa tivasikatataya kunzi tora matako uise patimoti chizha taitibwana nambuya ko kana zvakapanduka zviri izvozvo yes ndisangamanza pandatati kana zviri izvo zvakazopanduka handingazvirambi kwete kuti inini ndakatoenda kunotsvaka kuti ndakona tsvaka chinhu chindibatsa pamba pangu kwete handina saka pamakapiwa iwowe like zvinhu zvenyu zvakatochinja zvaitofamba zvakanaka zvichikomana tisikana nongozoka aizvo ndakangonasa kunge kuti pamwe zvakati ndifambira nokuti ndanga ndiri mukomana zvangofanira kuti izvozvisatakuna nyanguti kana uri mwana mudiki haunasi kunamata chaizvo chaizvozvo taingobudawo tinzvengo chiti toda mushongo omusana semuatichireketa tapuwa mushongo omusana saka ndezvanditoziva kwete kuti tanzokutoromba kwaitiromba kana sezvazvanataura zvezvikano zvezvo zvakazochinja wero handizirambi apa mataura zvekare kuti kana semuri mukafamba iye zvino mukabatwa kuti mimi muri muroyi iye ameni munozvibvuma yes zvichireva kuti muri kuzvibvuma pachii apa kuti munenge manongedzwa kunzi pari zvino muri muroyi mimi mukuti mukuzvibvuma mune muchibvuma chii nokuti ini panyama yangu panyama pari zvitisati tafamba nokuti nhasi muroyi asi kuti kana tafamba akanatsa kundisina kuti iwo baba iwo ndiwapedza musha soso wakaramba soso zvinhu zvako zvakadai handei kati wazvezvizo izvi ndonyaraka kuti chikondikurambire chii ndabatiwaka izvi ndabatiwa izvi vanhu vese zviona kuti shokwadi mutararamba uyu asi sho kuti zvakati zvaanazo ndeizvi mati mimi kugunun'una kwamuinako mumwoyo menyu kunogona kurwarisa muzukuru wenyu amene kuti iye handauroyi pari nguva ino ndikuti handauroyi
saka kugunun'una kwenyu kunouraya munhu chiri ndikuti pachishora chedu ndinzwa kura chiti mwana akati iwe watura baba kana ngatipoti ari mwana saizvozvo iye wandikuti kuguru wandikuita uku wangu mwana wenumber 2 mukomana akauya nasawira kumba nehuku achiti baba mashoko ese amuri kunzwa ndechokwadi ndikati zvakanaka mwanangu zowaita chienda kune uye wanganganapo ndokounotangira nyaya dzani dzakunoti poko dzababa wako ava wakodza nyaya dzisvike kwandiri ndokowashatangira akati baba ndazvinzwa ndokubva vasiya huku yavo huku iyoyo yekutida mhosva kuti sho vakati vaitaura mazwi iwayo yakaita svondo ikati yamutora huku yenyu tangu maenda kuna bobo wako zvisema zvakadaro saka was obvious uyu akati nditaura akati ndimuroi asi zvinonzi baba vana ngozika manje ini yangu iripo asi kana ndabatwa shonyekesa akagutsi vanhu vese akaona kuti munhu mudhara abatwa yes asi panguva ino nandauroi ndikubatikana nazvo ndicho kachirongwa chatakuunzirai zvinonetsa zvemumhuri zvinonetsa zvikuru tanzwa ana baba vachitaura kuti aiwa ana vana vangachema zvavo kuti isusu tisi tiri kuvaroya asi dambudziko rekufa iri idambudziko rakatanga kubva kare tichitoberekwawo tichikurawo paingofa vana paingofa chero vakadzi vaingofa zvisina tsarukana zvisinganzwisisiki chinozova mubvunzo manje kuti pavaifirwa ipapo ivo chicha vakatora nderipi danho ravakatora ivo kuti vabvunze kuti kuvabereki even kuna nasekuru even kuna nambuya kuti ko chii chiri kunyatsotora nzvimbo havana kuita izvozvo nhasi uno vana ndovaona kuti aiwaka tingatoramba tichipera tingatozvarira pasika vana vese vari kungoperera pasi tikatarisa nhamba dzataurwa panapa kuti vafaka tikanyatsodzisanganisa zvakanaka tinotosvika kuma50 kumadarika kuma100 ikoko dzevanhu vari kungofa vachingoparara chii chiri kumbotora nzvimbo ana baba vari kuti aiwa isusuka hatina mishonga yatinoziva yatakabata-bata dzimwe nguva kana takabata mukusaziva asi zvatinoziva aiwa hatina mishonga yatakabata kunzima balale makaya ungabona umntwana esechela ubaba esechela uyise ukuthi baba liyanloya yini liqeda imuli yami straight up kungela kusaba kungela kwenzani kunzima kakhulu asisakwazi ukuthi kuhamba njani kahle kahle obaba into ekhona ukuthi bayavuma ukuthi hayasambe nini njengemuli sibona ukuthi inhlupho isuka ngapho kubangela ukuthi ikhanda lichaye kuyini kahle kahle ngoba thina bathi bona abalabo ubuthakathi ababobambayo asazi ukuthi kuhamba njani ngakho ke njengemuli bayacela ukuthi nxa bekhona abancedisayo abezeke bezokhuluma ukuthi kahle kahle kuhamba njani silo sekuru gushi lapho khona kwamuri koko muri yachema abasikuzi bathi chii chakonzera kuti msoro uteme chii chakonzeresa apakadai panoda kuita action aungarambika uchitarisa gore negore uchiviga vana pasi either mukadzi kana kuti vana oramba wakatarisa kuti nature kuda kwaMwari kutonga kwaMwari munhu orwara nemusoro 3 days ovatonza afa pogara vhiki mumwe orwara zvekare otofa pasina chaafambi pasina kufamba pasina wongoramba wakagara wakatarisa kuti panonetsa ilo ke uhlelo ade siliphathelelo nabalalele emakhaya njengansuku zonke selikhuthaza ke ukuba lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media njalo ke selikhuthaza njalo ukuba lihambe lisubscribe ku YouTube channel yethu Magical TV Africa channel yethu entsha esiyivulileyo selikhuthaza ke ukubana lihambe lisubscribe sidinga usekelo lwenu abalalele emakhaya murudadiso muri eZimbabwe kana imimusipho isusu Drewmas Media ka tinotoda imimi kuti mutitsigire ndai muno subscribe to YouTube channel yedu Magical TV Africa. The journey has just begun. Drewmas Media taking you to another level. Lisali. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe Ah!